Advocate Nelson Chamisa muzarane zura wobatikira pafuneral pakaonekwa nemunhu wese Nelson Chamisa aiwa achinyatso kudhrowa macrowns, vanhu vachiuya vachipembera vachiti aiwa uyu ndo mutungamiri wedu. Pane mashoko aanouya achitaura anyatsoratidza kuti aiwa Nelson Chamisa mutungamiri uyu anotungamira zvemhando rokwati. Sana pana mashoko anobuda nyoka panapa mudhemira masvingo kuti subscribe like or turn on the bell icon. Timida paendo panyora achiti former Citizen Coalition for Change leader Nelson Chamisa has not collected the pension he accrued as a cabinet minister and as a MP some 11 years ago. He says the crisis with politics in Zimbabwe is that people seek to be elected in order to represent their tummies. They go into politics to get residential status, cars and money. This, according to sources, is the reason why Citizen Coalition for Change could not withdraw from parliament en masse following the stolen 2023 national elections. Chamisa was speaking at the memorial of his uncle Chomunorwa Chamisa in Chichikamapuni village, Chiwara in Gutu yesterday. No mashoko anobuda nyoka panapa nevakomana vanodhemera masvingo chiti aiwa zvamuri kuona kuti Citizen Coalition for Change aina kubuda muchiona mafaction vakuya vakapfekera vabvisa vanhu chaivo chaivo vari legitimate zvongoratidza kuti vakomana ava vari kungoda kuti vangozadza matumbu avo vaine mastands nemota. Mashoko anotaurwa naAdvocate Nelson Chamisa achiuya achielaborate achiti inini ndakashanda muthis parliament but handakana kumbowana pension yemakore akashanda. Mashoko anonyatsobuda achiti aiwa inini kana ndatofuka zvekutosiya zvinhu zvecorruption ndinondonyatso kutobuda ndosiya matuzo avo ose, but tinoona vamwe vanongoda zvekuzadza matumbu ndo vamongoona vachingosara vachingonopinda vachingonopinza pese pese. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.